ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire maberekano. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yekuwadzana extension. Ndofunga muri kuonaka nekuungana kwakaita vanhu uyezve kuungana kwakaita vatori venhau. Chiitiko chaitika pano chiitiko chinosuwisa. Pane vana vakashayika vanga vatoningwa vasiri kuoneka kuti vari kupi mukuwadzana extension. Ndofunga motokari yamuri kuona iyi ndimo mubhuti mavawanikwa vari. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndofunga tichakwanisa kutaurawo neveruzhinji katinzwe kuti chii chaizvo chakatora nzvimbo, chii chaizvo chiri kuitika. Ndofunga munotondera zvakare tichikupa nyaya yakaitika kuHopley. Chiitiko ndicho chimwe chete zvakare chekuti vana vakange vanenguva vasingawanikwe vakagozowanikwa vamubhuti. Nhasi uno tiri kuwadzana extension ndo kwazvaitika, asi mubvunzo unoti vana ava vapinda sei mubhuti remotokari, nekuti ngacherechedza nyaya yekuHopley iya zvainzi vana vakange vachitamba ndobva vazosafoketa vari mumotokari. Now hatizive kuti apa zvafamba sei, nekuti motokari yamuri kuona Benz yoyi C220 ABG 9195 ndo ine mitumbi iyoyo. Ndofunga muri kutoona nenhunzi dzakuzara ipapapa nekupisa kwakuri kuita mazuva ano. Aiwa, hazvishamise izvozvo kuti tinge tichiona nhunzi, nekuti vana ava zvakuenda nekuti vanga vane nguva yakakura sei vari mubhuti imomo. Panapa takaunganira vana vanga vachaikwa, vane 3 days vachaikwa, saka vawanikwa vari mubhuti mumotokari. Saka tisikuziva kuti zvafamba sei, tazongouyawo panapa vanhu vachoungana kare. Muridzi wemota ari kuzivikanwa here? Hapana chatiri kuziva nekuti satigare kunotogara kunoperera makomba. Alright. Baba, muri kuionawo sei nyaya iri panapa? Tinofara nomwari, chiitiko chaitika muno muresident muno muchatirwadza. Takangomira vanhu vese vakachamadzwa nekunzi vaona vana vari mubhuti, obvuichi vanhu vakasecha vakaita sei. Saka nesu ndo zvatakatomberera kuti tione kuti chii chiri kuitika. Asi sokufunga kwenyu vana vakanga vachitamba here ndokupinda mubhuti kana kuti pane foul play? Foul play because nekuti neage yevana vacho nekutarisa pane height yacho maonero angu inenge foul play. Vakambotariswa mubhuti. Makambotariswa? Vakambotariswa nezuro mukauya musina vanhu. Musina vana vazowanikwa nhasi. Ko nhasi vanozowanikwa vashata sei kana vanga vasima? Kubva musi wa1 October ndopaishaikwa vanhu. Saka vanhu vakasecha vanhu venharaunda vakabatsirana kuita sei nhonsi ndo panozoshamirika kunzi vana vaonekwa mubhuti. Obvuchi bhuti racho rinonzi ranga rakavhurwa, saka hatisi kuziva kuti zvafamba sei. Alright. Andadzi, nyaya muri kuionawo sei? Nyaya
yakaitika panapa ari kutishamisa nekuti kushayikwa kwevana vakashayikwa ari masikati chaiwo kwakachena tikazvionawo mawhatsapp groups ende vanhu venharaunda ino vakanyorwa magroups kuti vanhu ngavaseche makapa kakanzi asechwa ese asi nhasi masikati anatadzwa kuti vana vaonekwa mubhuti zvinova zvinotoshamisa kusaka vana vazopinda mubhuti sei makambosechwa mukaonekwa musina chinhu ii saka hapana kutimirira musha hapana kujeka ipapa saka tingoti aita zvinhu zvingabata saka azoona mubhuti umu ndiani isi sanga tingoverengawo pamawhatsapp zviri kunzi pane munhu vanenge vari kunzi vaonekwa nhunzi here munhu vanongotenda vangoona nenhunzi dzakachingo saka panga pazoonekwa nhunzi vanhu ndopavatigatifura tonoti zvichiri kuti ndopari kunzi pazovhurwa pakaonekwa kuti mune vana vatatu chemekuye vanhu vaungana vachiita maprayers ipo panzvimbo imwe chete inoizvi allright ndopavakashayikirwa here pano patiri zviri kunzi vakashayikirwa handizoziva hangu kuti vakashayikirwa vari kunzi ndo panenge padhuze nepamba pacho panenge padyo nevari pamba allright maita basa vakuru ndezvipi zvamungada kutaura pamusoro pechiitiko inini pachiitiko ichochi chandiri kunyepa ba kungoite zvekungoziva kuti kune vana akashayikwa 3 zvokuti kuti ndizive kuti unhoroondo yacho kana kuti zvakamira sei handina kuzotongozwawo ngozoti vana avo vaonekwa ndosaka kuzosvika kutaika pana asi sekufunga kwenyu chii chakaitika kuvana hatina chitinoziva hambana chendinoziva tauyawo kwamuri hamene zvamungada kutaura pamusoro pezvaitika pano chiitiko chiri pano chiri kusuwisa zvizhinji vanhu vazhinji vari kukadzika kuti vana ava nemazuva takavashaya nekuzowana tinguva tizowanikwa vari mukati mekuti tikushiya zvakafamba sei tikunzwa kurwadziwa zvekuti tarasikirwa nevana vedu ndozvoga zvandida kutaurawo zvamungade kuwedzera ina handina kana simba pano kuti tikutochema tikurwadziwa sevabereki chiitiko chaitika pano amene zvamungade kutiudzawo ini ndanzwa kurwadziwa ndichiona zvandiri kuona panapa izvi ndanzwa kurwadziwa chaizvo kuti vana vadiki havangakwanisi kana kupinda mubhuti remotikari vazopinda chirudzii saka ndiri kunzwa kubatikana nezvakaitika kuti zvakangoma tingoda kungotaura kungoti mondika kana dziri mhondi dzakazviita ngadzitsvagwe dzibatwe because vana 3 kana kushaya mwoyo kwacho vana vadiki vasina kana chavanoziva kana kushaya mwoyo kwacho kushaya mwoyo rudzii kwekuuraya vana 3 vese ka1 vabereki vanzwa nekutambura 3 days vachitsvaga hapana kana munhu anga achigara zvakanaka muno extension vanhu vachingobvunzana vana vawanikwa here vana vawanikwa here hakuna kana vana zvozowanikwa zvakadai zvinorwadza zvaitika izvi ngative nemwoyo wekubereka vanhu kwete kungoti pamwe marituals here varikutsvaga mari amheno zvakaoma izvi wedzera yenyu Alright, tinoda kutaurawo kuti mapurisawo kana maudzwawo kasiraiwo kuti batsira pane kuti moitawo 24 hours mwana ane 1 year 10 24 hours mukaona munhu aita 2 hours achitsvaka mwana mudiki akadaro zvinotaudza kuti mwana haapo kasirai kuti batsira tineta kurwadziwa tichazozivi zvinoitika kasirai kubatsira taura pamusoro pemapurisa ngavakasire please kuti batsirawo nekuti haasi mwana mudiki haasi munhu mukuru wauti baba vanoti baba ndo zvavanoita vanongoenda vanozodzoka after 2 weeks mwana mudiki ende chinyanyotirwadza zvekuti vanhu vakusara kuti hanzi bhuti rakatombovhurwa rikashayikwa rikaonekwa musangana vanhu but nhasi takutofamba tiende kupolisi tabva taona bhuti riya iro raane vana zvikutishamisa kuti po vana vazopinda seiro rakambovhurwa rikataswa rikaonekwa risina vana kune vanhu vaitsvaga vana maeji avo akamira sei vese mukuru wacho ari kunzi ane 3 years mumwe wacho ane 2 mumwe ane gore ne10 months saka mota iyi ndofamba mumwe mwaiona iyo ibhenzi ikunzi hanzi bhuti racho rinorema harivhurike vana vamondozoti vangavhure bhuti yekuti iwe pinda iwe uzopindawo vana vakarongwa kana mukavaona vaandrew vakarongwa zvisingaite kumwe ari kukona kuyabva iso pamusoro pevana ivavo ende vagadhe panapa tinozoti basa ravo nderei vanotaridza kuona vanhu vakaita izvi sei ivo vachigadha panapa baba pakaipa pakuru nyaya yevana vainorwadza titangonzwawo zvedu hatigari kuno kumiri togara kumiri but takangonzwawo kuti vakashayika vana saka ndakatogarawo kumba ndichitonzwawo news dzemasikati tonzi vana vakashayika kukuwadza ndopatanzwa kuti vana vave vawanikwa saka tauyawo kuti tizoona kuti zvakafamba sei
chii chakaitika but semanzwiro atiri kuita kunzi vana vakabviswa maziso nyaya yacho yakaoma inoda kuti ifambirwe kuti ionekwe kuti yakamira sei. Havana maziso ndokunzwa kwandaita nevanga vachitaura kuti vana vakabviswa maziso. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe ndo kutaurwa neruzhinji rwuri pano. Hapana ari kuziva kuti chii chakaitika kuvana. Vana vari mubhuti pari kunzi pano ndo pakaitirwa maprayers. Mubvunzo unoti sei vanhu vakauya kuzoitira maprayers ipo pano paripo pari kuzowanikwa zvakare vana. Fungidziro yavo vange vaprofita here kuti vana vari uko chii chakanga chapinda muhana dzavo kana kuti pakati pavo pane aiziva kuti izvi ndo zviri kuitika. Naizvozvo ndofunga muri kuona ZRP iripo, veruzhinji vese vauya vari kuda kuona kuti zviri kufamba sei. Zvizere nezvimwe zvichatevera tichakupai muchikamu chinotevera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai tikokupai zvinenge zvichizotora nzvimbo. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.